shamwari ona ka video wana usitomboira na mzimba wo aiwe wana disturb kani bumira ngokani shamwari bumira zozo kani wana kato nakidza kato nakidza ah chii ndawana chi kunitsele baba ah au soda rumura itsko kwewo zvinonzi kana ndisi papanzo wasara uchiura uchiura na ndizvikutaura vanhu ah ndakubvira kadaro saka wakadi ndiripo hangu wakadi No, no, no.